Mashonaland East Province has become the latest to implore President Mnangagwa to stay in office beyond 2028. Tauna chitima che 2028 chiuramba chichikumba nyika yese yeZimbabwe zvakatangira paMidlands nana Oni Mudanguve zvikanoti masvingo. Izvi tiri kuzoona zviri kubudikira kuMashonaland. Sambe ndapinda mashuka buda chinyoga ndoto subscribe or like kuti on the bell icon. Tipina munyoga muchinzi. Yesterday, the province held a provincial inter-district conference in Goromonzi, where it was revealed that all the districts had indicated their desire to have President Emmerson Mnangagwa remaining as the Zanu PF first secretary and president. The province said it arrived at the decision to have the president continue because of the massive infrastructure developments he has been implementing since 2018. The message was delivered by Zanu PF Mashonaland East Provincial Chairperson Comrade Garwe during yesterday's inter-district conference. Ndo mashoko ari kubuda panapa. Saka ndinoti muri yeZimbabwe mamanzo mashoko abuda chitoko pana zvinzi avari kuti idi Mnangagwa ngaramba ari pakutonga noda kwe infrastructural developments aita nekuimplementa kwari kuita zvinhu munyika yeZimbabwe. Oti mupinde mucomment section medu mutombokomenda pa these statements ari kubva kuMashonaland. Ari kutaura chiti aiwa munyika yeZimbabwe maita massive infrastructural development. Vachiti mutungamiri wenyika ari kutonga zvinovagutsa zvinovafadza. Asi on the other hand tiri kuona kuti aiwa vakomana veopposition vari kuuya vachidhimanda the release yevamwe vavo vari muusungwa. Vari kuuya vachiadvocata kuti aiwa hatisi kuda kuabductiwa, hatisi kuda kuabhizwa kwemahuman rights. Tichiona auditor general vanouya vachiti aiwa mugovernment muri kubiwa mastate funds. Tudze mafungiro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi. Pina comment section medu musakano subscribe or like. Pamwe chete on the bell icon.